vasikana kwakanaka here kwamunobva mandidedza kudai muri pabasa? Chiina ivedu ibayo? Asi bayo reyaratanga kupiko pose pandoti ndisangana baba Takunda pabonde ndinovakurwadziwa kuzasuku zvimwe zvokutika handaona zvandingamboshandi. Aiwa zvakitengerini izvi? ndofunga mhino magirlfriends ababa Takunda ari kushinwa kubata-bata saka ndewatondiperekedza toita zvokufamba. Ede maitakuka hausi kutonzwa kunyara uchitaura izvozvo? Wakambonoskiriniwa? Kuskiriniwa? Hauna? Ukutanga kutaura zvemagirlfriends neurwere wako zvinopindirana papi ipapa? Kuskiriniwa chizvi? Iwe kune zvinongotaurwa wani, information inongotaurwa zvakanaka wani. Kune ma-cervical cancer ariko, kune ma-STI. You need to go for screening first. Usati watanga kupuma vanhu zvinhu zvisina nebasa rese. Apo gonanda ndakatotsvaka zvinhu zvokupfeka-pfeka. Zvino haunzwi maitaku, haunzwi. Ndakakuudza siyana nezvinhu zvauri kuti ndoda kudziya muviri, kune zvinhu zviri natural zvaunoshandisa kwete kuda kuswera uchizvipfekera zvinhu kuzasuku. Ezvinoziva sei pamwe une STI kana kuti une cervical cancer uchirera chirwere papa wakutorwadziwa pamwe yatova paleta stage so. Aiwa chindiperekedza kuchipatara aiwa. Ungangozotinetsesa nezvinhu zvisina basa pa. Sabheuti apa tindi. Asikana ndichambobvumira. Zvakaoma nhewe. Ongororwai gomarara remuromo wechibereko kamwe chete zvako pagore uye musaisa mishonga yese kunhengo dzisikarudzi.